President Emerson Mnangagwa's inner circle, including his deputies, is grappling with a mounting health crisis. Azvipere Mushe muZimbabwe zvonzi kumusoro uko vakomana aiwa poita health crisis, vakomana voita zvimwe zvirwere zvisinganzwisisiki. Sanapinda mashoko abuda nyongo pana pamuzimu ai kuti subscribe or like out on the bell icon. Tipina nyoro achiti the latest victim is former education minister Matthias Kane, who recently suffered a stroke. Additionally, Vice President Kembo Mohadi recently struggled to complete a speech at an event held to donate laptops at Manama High School in Gwanda South. Mohadi experienced a severe bout of coughing, forcing him to pause his speech and request water. Throughout the event, he appeared pale and tired. In a recent visit to check on Matema's recovery, Mohadi himself appeared frail. Matema, last seen in public 2 years ago, has been bedridden since then. These health challenges are part of a broader pattern affecting Mnangagwa's administration. Domashawaribuda panapa ashinyongwa muzimu azvinzi aiwa Mnangagwa's inner circles aiwa iri kungo affectiwa nezvirwere zvatisingambozivi kuti chii chiri kunyatsa kuitika. Zvinotodzai mafungiro enyu noti kudii pamusoro pechitiko ichi, kunyanya chete deputy waED Mnangagwa vaKembo Mohadi. Tinoona kuti pamamost events aiwa anenge achifeila, anenge achikoniwa kupedza the event but anenge akutorwara. Tiudzei mafungiro enyu, pinda mucomment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.